vamadewa Bowlyn Msimbe. Pandaka kuona Bowlyn vamadewa, maziso angu akatoshogwa neutsi Gweru nako kusingatoshori. Hana yangu yakarobwa nehana, ndichiona gwakuru nako gwakakodzerwa semukaka wavahosi. Wakaota nerunako mwana wevanhu chiwanza mukaka zvekuti ukapfuura nepamba yezvitunu zvinokutongorera nekurwera rutse. Ndimikava madewa vorukwazvo rupwete-pwete vezviromo zvitokotoko, muti unokope chirimo, zhizha uchikozhendore, vanyoka haisvosvi, vokwabhasvi, kuisvosva inoruma munhu, nyamutora zvose, nyama tinorya, mafuta tinozora, mukaka tinomwa nekusevesa sadza, debwe tinongwarira, nyanga igona ng'ombe, ndove tinodzurura mumba, muswe ndewe nawo. Mamoyo vamadewa Bowlyn Msimbe, une tsika dzinozadza mubomo, kwete dzika dzembudzi dzagwadamira tsonzoro. Be my love forever, divorce never. We shall never design that our love shall ever resign. Your dilating eyes are moist, steaming and stunning. Your scarlet tender lips are just my type. Your affection is as resilient as the stone walls of great Zimbabwe. You are my lily among thorns, my paragon of beauty, my oasis in the Sahara. You are my Juliet, I am your Romeo. You shall not be swayed by the brood of vipers. Be my love forever, Mamoyo. Vamadewa Bowlyn Msimbe. Be my love forever.